Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyim, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, la gente, Linja dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Dawana shawari ya kandida disingaziwi akandifua nerudo akandisunga kwari moyo wangu wasungwa nepfundo rora kasimba Jesu ndiri wako ini uri wangu narini dawana shamwari yo shamwari yakandifira handi upenyu bachete asi akazvipira zvendi nazvo handi zvangu ndakamuchengetera moyo simba upenyu zvesenge zvake narini ndawana shamwari akapiwa masimba ese kundichengeta munzira inoyenda kudenga mbiri iri kupenyayo kuti indisimbise ngandirinde ndisewenze pamberi ndozorora ndawana shamwari inde mutsa idinde rudo dimutungamiri kwaye ande zero nesimba kuna iye anondida ndino wana masimba korufurunga kurire diri wenyu narini na iye anondida ndino wana masimba korufurunga kurire diri wenyu narini kuna iye anondida ndiro
circle, muri akabatana, the family circle, muri akakomborerwa. Watch it, subscribe and share. Makadi vadiwa vateereri, tinokutendai patiri kukumbana zvekare muchirongwa chatinodzidza nyaya dzemhuri. Vhiki rino tiri kuendera mberi netheme yatinayo oro series yatandiri kufamba nayo ine musoro wenyaya yokuti family circle, but iye zvino taakuenda paseason 2. Nhasi tine episode 1 yatiri kudzumburudza nekuzunza kusakura nyaya dziri kuitika mukati memhuri. Mukutangisa chirongwa chedu tichakumbira Elder Chandamale kuti vatipo munamato wekuvhurira. Ngati namatei. Baba wedu vari kudenga, toda kukutendai nemukana wekukurukura zvinosanganikwa nevana venyu mukati mekurarama. Taishuwa sei kuti mutibatsire mudiscussion ineyi ibatsire baba namai avo kuti mukurarama kwavo tizive zvakafanira muzita raJesu tonamata. Amen. Toda kutendai zvekare vadiwa vateereri pari kutanga chirongwa. Feel free to subscribe to our YouTube channel yakanzi Bluffview SDA Church, or even to like to our Facebook page yakanzi Bluffview SDA Church. And pari kutanga chirongwa tinokurudzirai kuti muite like, even comment or tag my friends enyu tinzwe tese pamusoro penyaya dzemhuri. Toda kutendai zvekare series yatandiri kufamba nayo taapa season 2 nhasi episode 1 sezvandataura dingindira richiti family circle. But nhasi tine program iri very exciting ine musoro wenyaya yokuti men are now useless. Musoro wenyaya uyu wakabva paseason 1 because season 1 basically yakanga iri foundation yatanga tiri kutarisa nyaya dzemhuri tichitarisa mukati mebhaibheri kuti bhaibheri rinomboti kudii. So pa episode yataakufamba nayo series 2 nhasi episode 1 taakuchinyasonanganidza kusakura nekurapanura zvirawe zvenyaya dziri kuitika mukati memhuri. Tine rombo rakanaka, tine vedare vane experience mukati menyaya dzemhuri, zvekare vapangi vemazano vachatipa shwiro dzeupenyu. Chakumbira kuti vazviintroduce tichitanga naTafadzwa. Hello everyone, Makadi ndinoitwa Tafadzwa Rangarira. Kazwai vateereri, ndinoitwa Baba Chinyandura. Makadi vateereri nevatariri, ndinonzi Rotina Mafume Musara. Kazwai vateereri, ndinoitwa Owen Chandamale. Toda kutendai vadiwa vateereri patiri kuramba tichiendera mberi nechirongwa chedu. Tine musoro wandatokuudzai kare unoti men are now useless. Tikapinda mukati mebhaibheri soko raMwari rinobuditsa pfungwa iyi yekuti murume wese wechiHebheru akanga ari muprista wemba yake, ari protector na provider. Tinoona zvekare muOld Testament kuti bhaibheri rinotaura zvikuru pamusoro pevarume. Tinonzwa nezvema12 patriarchs, ma12 disciples, varume vari kuita sekunge vari on the forefront mukati mekereke, zvekare nemikati yemidzimba dzavo. So nyaya iyi I don't know kuti ichokwadi here kuti men are now useless. So ndo nyaya change tichirapanura chirawe ichi. I don't know Rotina, ishuwa here kuti men are now useless? Izvokwadi, men are now useless. Ndinodaro nemhaka yekuti zvataifunga kuti kuva murume hazvisizvo zvavari varume vavo. Mataura imi pastor mukati pachiHebheru nedefinition yakapuwa naMwari zvaiva nehudzamu. But taakuona pakurarama ike zvino tikuona kuti aiwa zvataiti hurume isusu mucontext yedu kwanga kuri kuenda kubasa wakasunga tai. But inini ndakutoendawo ndakasunga tai. Kwakuri kuunza mari mumba. But inini semudzimai ndakutounza yakawanda mari mumba. Kwanga kuri kukudza vana kana kuvaka dzimba kudrive gonyeti. But inini ndakutorikoka ndigori driver ndigobuda kuenda kuDRC. Saka kuti munhu anzi murume ike zvino amira achiti ndiri murume azvichaitiba. Titotaridza kuti uri murume pai. Let's redefine kuti murume wacho chi. Ndozvake tikatokosha. Toda kutendai vachinyandura, toda kuya kwamuri. Pane pfungwa iri kubuda yekuti varume vanenge vasisiri useless, vanenge useless, varume vanenge useless now. Amenti munoti kudii nepfungwa iyi? Ini ndinopokana nemutaura achangobva unotaura. Zvinhu zvese kana tichida kuona kuti zvakamira sei, ngatimbodzokerai kumavambo kwazvakatangira.
Mwari achitosika anotosika murume nemudzimai, and their roles were defined. Hazvinei, nyika could be dynamic, zvinhu zviri kuchinja and so on, but Mwari ndiye anodefina basa remurume. Vanhu, nyika ndo iri kutochinja, iri kubva pakuti murume useless, but shoko raMwari rinoramba rakangotaura zvimwe chete kuti murume ari relevant up to now. Kana mukatarisa muenzaniso yese aipiwa Kristu akaedza kutsanangura zvinhu izvi. Mukatarisa kufamba kwaita madisciples vaivarume, mukatarisa waIsraeri vachisarudza vatungamiri vaivarume, zvese zvaingoratidza kuti varume vanofanira kutora leading role. They are useful mukulidha mhuri dzavo. Toda kutendai vachinyandura. Pamusoro wenyaya pane izwi rekuti now, which means then mukati meBhaibheri zvinoita sekunge vanga vari varume chaivo chaivo, but now pakuti vange pane problem. Ameni waChandamale muri kupaona seya? Ichokwadi kuti varume have become useless. Why ndichidaro? Mukatarira muzuva ranhasi madzimai ndo akutotungamirira macompanies, madzimai ndo ari kuleader ma-institutions akawanda, and varume vanotopiwa ma-instructions, and they jump on those instructions anenge achibva kumadzimai ari kuvatungamirira. Mukatarisa zvekare tikadzoka munyaya yechinamato yechitendero, varume vakutoita kurangaridzwa nemadzimai kunzi hatina kunamata, hatina kuita munamato, takungonorara here, which means men have not occupied the position that they once held kumashure uku, saka they've become useless. Toda kutenda vaChandamale, but mukugara kwatinoita pamwe kana vana vachinge vanetsa pamba, unonzwa mai vachitaura kuti chakutaurirai kuna baba wenyu, which means mai vane zvimwe zvavasingagoni kuita, vari kuda kuti kana baba vazobva kubasa vagadzirise nyaya iyoyo. I don't know, Tafadzwa, muri kuiona senyaya varume havasisina basa shuwa here? You know, Pastor, ndambokupa muenzaniso. Ndakamboenda kuKariba. Nditi ndaenda kuKariba ndomva tiri kumba kweshamwari. Takasangana ndandine vana panze. Ndomva ndasangana negudo. Anti munoriziva gudo. Ndasangana naro. Rakatanga kuti handizvo zvarinoita. To be honest, ndakaona kuti handisi murume because straight ndakatoedza kurivhundutsa but ndakatoona kuti rakutoadvance kuti nditoita sei nditourayiwa. Are you seeing what I'm saying? And then after that, one of the men vanga varimo vakangwe achingosvika rakatanga kutiza. Do you see what I'm saying? I feel like patiri kutaura tichiti varume havasina basa ka, we place it pakuti zvakukwanisa kuitwa nezvo, but kana tichitasa the context yeChristianity, it's a spiritual role. Ukaona mhuka yaziva kuti uri mukadzi woziva kuti pane pausingasviki, he that too shall thou come. Do you see what I'm saying? Saka I have a problem, Rotina, when you say okay fine, varume vari kupfeka, I mean taakuvaudza zvekuita, but ini hangu ndakangwara. Ndiri kunyatsokuzviremember kuti tateguru vangu ndiEva, mukadzi akatirasisa yeye asara ari ega. So I know my limitations, I know what's in my bloodline, and zveshuwo kana taakuma period I know kuti it's over. So I'm just saying kuti let's be careful, let's ana Deborah nana Esther vatitsa kuti tatofunga kuti tato just because Beyonce chaicha yakaimba musuna achiti independent woman, asi mangwana acho akatanga kuimba kuti handimbokusiye, ndiwe murume wangu. I'm very clever about that, and ndisikuda kuvharwa. Let's be careful, let's be open minded kuvhurika, so kuona kuti tiri kutambisa nguva nesiribasa rese. I don't know. Rotina, ndikuya kwauri? Hameno muri kuinzwa sei nyaya yavari kutaura? Ini ndiri kutoshamisika nemhaka yekuti from the beginning akarasisa umwe haasi Eva ba, akarasisa ndiAdam. Adam was supposed to stand. No, kana ukapiwa leeway yauti you can't say Adam was supposed to kandikabvumidza kuenda mashops ndorasisa vanhu ndaenda kumashops. Adam was supposed to stand because if ukatarisa masikirwo akatoitwa Eve paya Adam dzakatorara dzakatopfodora, ndobva Eve asikwa naMwari, Adam akarara. Eve ndiye akatosvika, kana todzokera muBhaibheri, Eve ndiye akatova nedecision kudarika Adam pamusoro pepartner yake. Because ndiye akatoro Mwari achisika akati Eve chiuya uone Adam akavata pa, uri kumuda here kana kuti hausi kumuda? Akati aiwa chimumutsa ndiri kumuda. Saka in God's eyes, Eve had a decision to make whether she wanted Adam or not.
but Adam akatozongomutswa if atouya akatonzi chitomutora akazongoconfirma vana baba vacho havasati vatanga kutaura. I think you guys need to come help me now. toda kutenda nyaya yedu iri kupisa iri kuita ichipisa. Toda kuti kumbira vachandamale kuti muri kuiona sei nyaya iri kutaurwa varume vachiri nebasa here musociety. Regerai ndikupe biblical example. David anokumbira chikafu kuna Nabal. Kuti Nabal zvaireva kuti fool. Kura kuti raiva benzi, baba benzi. Now akumbira chikafu, benzi rakaramba nechikafu. Varakangana kuti protection yaranga richinjoya yanga ichibva kuna David nevarume wake vehondo. Now Abigail anzwa kuti David akuuya nehondo kuzoparadza imba yake, akasumuka akagadzira chikafu akaenda kunoadresa challenge yanga yapinda mukati memba. Baba vari dead drunk, vari dead in despondency. Men are useless. Toda kutenda vadiwa vateereri tichambotora mafemo. Introduction yedu iri kupisa ndofunga murungozvinzwa mega. Tichakumbira vari kuteerera kuti musatize kokai shamwari dzenyu tiendere mberi pataakunyatsopinda munyaya yakadzika men are now useless. Chadzoka zvakare chirongwa chemhuri dzinodanana season 2 at 12 p.m. paBluffville SDA YouTube. Vhiki rino pari kubvumburudzwa hurukuro angova mabhurugwa men are now useless. Pindai mudariro tikurukure. Watch it, subscribe and share. Vadiwa vateereri tinokutendai zvekare patiri kusangana musegment yechipiri second series yedu yemusoro wenyaya unoti family circle. But nhasi tiri paepisode 1 yenyaya tiri kudzumburudza nekuzunza nekusakura nemusoro wenyaya yokuti men are now useless. Paintroduction tandiri kutsanangura nyaya pane pfungwa dzimwe dzauya. Vamwe vanga vari kuti varume vachiri useful, vamwe vari kuti varume vari useless. Vadiwa vateereri tiri kukurudzirai kuti mupinde muchirongwa, pindai mudebate, mudiscussion yatinayo. You are free to comment kana muda kubvisa kana kuwedzera. By the way, nyaya dzedu dzatiri kukurukura idzi dziri kutobva kwamuri imi vateereri. Saka ndine mubvunzo wandaida ndikubvunzei kune vedare vari kuno kumberi. Tiri kuona seunge zvinhu pasi pezuva or even zvikuru takatasana nenyika yedu yeZimbabwe, vana namai ndo vari kuita ngo vari kungomhanya. Tarisai mone mabhazi ari kuenda kuSouth Africa, and ndaitoverenga zvitonzi kuNamibia almost every week kune mabhazi 7 ari kubva muZimbabwe achienda kuNamibia akazarana namai. Vana namai ndo vari kunotengesa Cobra, vari kunotengesa madhoiri. Vana mai vari kujoina tumagroups Fashionate, Tupperware, Avon. Vana baba vambori kupi Elder? Where are the men? Mukatarisa pastor, statistics dzega dzinotaura kuti vadzimai vakawanda kudarika varume. Takanangana nyika yedu yeZimbabwe. Saka muri kuona madzimai vari kuwanda mumaactivities akawanda. Be it kuchikoro munotoona kuti percentage hombe inotorwa vasikana, vakomana vari vashoma. But izvozvo hazvibvise urelevance hwemurume. Murume anoramba ari murume. Tinozviona tadzokera kwakazvakatangira. Mwari achisika munhu anodefine maroles. Murume ane role rake, kwete kuti vaita vashoma asi hazvibvisi role yemurume. Murume achirelevant and are very useful munyika yatiri kurarama nhasi. Tafadzwa uri kutenda here. Ndauda kutowedzera ipapo kuti you know what, empowerment hachisi chinhu chakaipa, handiti? Nokuti mationa madzimai tiri panapa hazviri kuti nokuti tawanda mubhazi varume havasina chavari kuita. Do you see what I'm saying? Andibvumidza kuti ndipinde mubhazi ndowa mufanira kukudza, nokuti andibvumidza kuti tinobatsira mhuri neimwe nzira. Varume vangwarawo vaona kuti ndikagadzisa mukadzi ane pfungwa dzakadai mumba, murume wangu ari kuzviona kuti pane brain apa, rega anoshanda. Saka it doesn't matter, men are still useful. Ndoda kuuya kwamuri. Pane pfungwa yambotaurwa paintroduction, I think nditafadzwa. Ataura pfungwa yekuti even animals anogona kudisena kusensa kuti ava ndibaba, ava ndimai. Ende makuda akaona kuti pana nana mai vanogona kumisa dzoro vachitoswedera padhuze chaipo. But wakaona kuti pana baba, nyangwe one baba vanotiza. Amufunge roto nana baba wachiri useful. Ndifunge kudaro pastor.
vana baba havasisiri useful ba zvopangidza kuti useless sei ndichidaro tambopa muenzaniso waAbigail naNabal. Nabal ndofunga chakatomukuwadza kuti asvike murufu anga akucalculata kuti imari yashanda kuapiza David nevarume wake. So to me varume vasiya nzvimbo yavo yavanofanira kunge vakaoccupy. Now we have women engineers, we have women MDs, women CEOs, we have women leading men in different capacities in different institutions. Ndida kutokugama because chandiri kutoona ndechoti muri kuti kungwara kwemunhu ndo kunoita kuti mwaite useless. Elder, imimi mune mudzimai wamasiya kumba. Handiti mamu, you've entrusted her nemhuri yenyu because you know kuti she's mentally able kuti agadzirise zvinhu zvese zvazviri. Handiti Abigail wamuri kutaura handiti anga achitozvialaina kuti akwanise kutozopinda. Ndiye akazotorwa naDhavhidha. Yes. That's what I'm saying, Kuti. Just because she did something clever doesn't mean it obliterates the David that she elevated. Ndiye akafa na Nabal. You see, he's the opposite of Nabal. He was also a wise man. Do you see what I'm saying? No, anga atoona kutoti hapana murume pamba. Ndochokwadi chachitoripo paya. Asi David zvasinei nekungwara kwaNabal kana kuita sei. Akatongoona kuti from the onset there's no man in this house. Zvakafanira kumhuka kuya kwatiri kutaura pasi. Mhuka hauiti murume nekuti tangoona kuti uri mhuka rume. You prove yourself to be a man. Jongwe muchirungu muya rinoita access kusheke kunonzi sheshe. Ijongwe ramira ragona kudzinga rimwe. Ngatinde kumatachka chawo matachka. Pane dachka rume rinodzinga zvimwe zvitachka zvose zvimwe zvitachka zvinoita kuvanda kana tikatonyatsoita pageography yacho hanzi zvinovanda zvisingadi kukuonekwa nezidachka iroro nekuti ndo raprovwa hurume. Saka isusu ndosaka tamboti tidefinireiko kuti murume wacho chi because as far as we are concerned hatisi kuzvionesa havasisipo vashinyandoranzi ayo mainstincts ari kutaurwa ndo muraramiro wezvinhu izvi but zvamambotaura kuti ndo zvinotaridza hurume but pane zviripo zvakaitwa naMwari kutonzi uyu munhu uchimuona akamirapo kuti munhurume izvozvo hazvitsvaki kuti aitei zvinongotongopangidza Mwari akabva amupa kuti zvauri murume chiita kuti pave necontinuity. Handi muri kupaonaka. Saka kana murume aripo izvozvo madzimai kana tikabvisa varume vese chii chavangagona kuita varume vasipo. Vanotoda varume kuti upenyu hurambe huchienda kupi huchienda kumberi. And futi pastor chimwe chinhu chiri kukanganisika panapa ndechekuti patiri kuti madzimai akukwanisa inini ndiri kubvumidzwa kukwaniswa. Handiti ndaka-empoweriwa. I've been empowered by my husband. Inini kuti let me be very honest with you. Inini ndandasira chikoro munzira. I thought kuti you know what, now I'm married. For me it was a destination. And I said to myself, look, I might as well take care of the kids, the housewife, that's my calling, blah blah blah. My husband says no. Andidi kuti ndikafa papa unorara nemurume pamusaka pekuti uruda mari madomasi. Hani muruna zvandikutaura. So he decides to take me to school. Do you see what I'm saying? And activates the person that's now a lawyer, 2 master's degrees, and an activist in so many respects. So for me to now look back and say kuti murume hapana zvaarika, that's losing it. Ndozviri kuitika kapana pakuti taona kuti ndinonzi tapiwa maopportunity takuti iwe hausina basa. Amusikono takuparasa ipapo. Mukadzi akatoita 2 degrees 3 degrees asina murume. Ndizvozvo. It's okay. Saka zvine inokuva murume kuti ndiite engineer. Fine. Itai izvozvo ka. But taurai kuti azvirei kuti murume because topic tati musoro wenyaya tatichi men are now useless. What is in the postmodern era tapa murume a place yekuita useless? And indeed men are now useless. Sei ndichidaro murume anga achimboenda kubasa achishandira mhuri akuswera ari paESPN achibaya remote achimirira mai kuti vabve kubasa vazotsvaira mumba vazomubikira kuti iye adye akangogara asina chaari kuita sei chaari kuita. That's an indication yekuti munhu uyu ari useless. Haasi necessary. Ndoda kukubvunzai ndiri kuona kuti nyaya iri kuramba ichipisa. Vateereri are free. Macomments enyu tiri kuaona, tiri kuada, continue to comment. Nyaya iri kuramba ichizipa. But I want to ask you a question. Mataura nezvenyaya yekuti vana namai vati wandei muZimbabwe. But ratio yacho haina kumbonyanya. It's just 52
48%. But how come 5 o'clock panovharwa makambani mutown, ngatipe example yemuHarare, ndiana namai vatiri kuona vari kubuda mumakambani, vari kubuda kuzvikoro. Ndaitoverenga statistics, paevery 30 mastudents ari paUZ vasikana 11, vakomana Midlands 68%. Where are the men? Zviri kumbofamba sei? Pastor, it's simple. With postmodern era, you're going to experience empowerment. And you know, if you go on an application right now or a job position, women are encouraged to apply. And you're going to find them in the workplace. And I think in my workplace, 95% are women. Do you see what I'm saying? Because women are encouraged from a place of oppression. But I'm saying 2 wrongs don't make a right. You can't say because you are and women were regarded as useless. And they are part of the furniture. And they did this part of but I'm saying how do ceremony kwataka kuti ugadzisezva toda ugadzisa. Tafadzwa. Madzimai agona kudrive. Exactly. Sekudrive kwamunoita sevarume. Exactly. Madzimai akugona kuita zvinhu zvakasiyana siyana. Pfungwa iyoyo iri kutaurwa naChandamaleka aiholde order pakutoti madzimai aka vanoda vana vanovawana kuvarume, kana even vakatotivo havadi murume kugara naye mumba. Unoona vakumhanya kumaspam bank kuya kwatinenge taenda varume kundosiya kunyangwe mumba vachiti murume. Unozoona vamwe vakutsvaka zvimwe zvinopangidza kunge munhurume vakuzvishandisa for satisfaction. Kuratidza kuti ko tiri kudirei kuita izvi, Mwari akatipa zviripo zviri pachena zvokuti murume ndikukunzwa sister Rotina, ndauti kuti mupinde panyaya maybe panyaya yemataura emaspam bank. Asi kuratidza kuti pane weakness here. Why munhu ada kunotora maproducts munhu wacho aripo? Exactly. Ndo zvinototaridza kuti the burden yekuti une umwe munhu mumba mako but munhu iyeye ari useless unomudii. Because inini kana ndikabuda ndikanoshanda, I would rather have the sperms and have my child andinoti mwana wangu ndega than kuti ndivite vana vaviri mumba nomwe an adult grown ari kufunga kuti mwana mudiki. That's impossible. Because chakakosha ndechekuti munhu azive position yake mumba. Because zvambotaurwa nauyu kuti taakudriva gonyeti ndikana ndakubva kuDRC ndikuda kuwana vana vabikigwa sadza, ndoda kuwana vanhu, ndoda kuwana mubedroom akachena, ndoda kuwana watsvaira, nekuti ndo zvinokuita useful. Because kana takuita the flip side, inini iwewe pawaimbobuda, time and chance happens to us all. Pane paimbobuda varume chete isu tichisara mumba vachiwana imba yakadzurwa nendowe, vachiwana chikuva chakashaina, vachilasadza vachiguta mazondo. Saka kana taakudzoka panapa, ini ndikabuda ndoda kuwana wabika beans, ndoda kuwana wabika mazondo, ndoda kuwana watsvara. Be useful. You know what? You know what I want to drive here? I want to have a point here. 2 wrongs don't make a right, and I stand on this. There's no wrong. I also number 1. Azviite kuti uite mabhuru maviri mudenga rimwe chete. Hazvigoni. You emasculate murume. Unozoti hausi chinhu iwewe. Mazuva that's why women are getting empowered. Vakadzi vari kundiona patiti vari kunditarisa kuti kana aita mari akutanga kuudza murume hausi chinhu iwewe. Ndogona kuzviraramira ndega. And that's the problem yatiri kuita. Varume anosara achinhu angogara ati tuzu. And because he's been removed of his dignity, she says, I just wanted sperm. But I tell you this, as long as you can use mbeu ye muna anonzi murume, yeah, you I want to add on, Pastor. Why should I rub the ego of someone who is useless? Because if I'm not in if you are now useless, I should tell you, Funga kunzi useless aina pairi kushanda. Inini ndindateta a shared responsibility. And I from the very onset marachisika anopa basa rese kuna Adam. Kuti Adam basa nderani? Nderako. If anotozoya as a helper pabasa rangu. Saka kana vachiita ndiro azvire kuti ni baba ndigoni. Chandisina chete mazamu ekuti ndinyaradze mwana achichema. But inini ndinogona kuti kana mukandipawo ndinonyaradza mwana. Saka mabasa atiri kutovapa kuti vatibatsire kusuka ndiro. Vakaenda kubasa vanondoona suko ndiro dzasukwa.
bozi ibasa rani rangu And inini. just because murume wanatadza, that doesn't mean vamwe sava It's not baba one man. vanosuka. You It's see, not one vanosuka man. baba. It's not one man Tafadzo. Exactly. Pastor vapa a very practical example yekuti izvezvi kune madzimai akawanda ari kukwira mabhazi achibuda mutown achienda kumba 52% 48%. Yet the majority from the statistics it's proving kuti vakadzi ndo vari kuenda kubasa more than men. Basa racho Vakadzi rokutoti ndo vari chibuda kushanda vakadzi. more than men. Tikaenda kumunda chaiko anosakura ndima yakakura mudzimai. Exactly. Where is the man? I'm saying this, and ndizoti ndepapa ndisi kunzwisisa pasi, noda kuti mupindosa pastor, kuti udzai vanhu kuti kana une environment ino-empower mukadzi, uri kuenda kubasa unzi toda vakadzi kunyanya, toda chakati kunyanya, toda chakati kunyanya. How am I supposed to benefit from that opportunity? Do you see what I'm saying? Ndikunogara kumba, and mukadzi, because we want to keep a family. Inini, I respect men for one thing. They count the cost. What you know what? The guy akaondera, but at least muri trukuita say trukuedza kugadzirisa panapa. Murume waturikuta varume vese makagara kudai. Murume ndodzoti mese hamusiri chinhu. Alright, akuya kwamuri. Yes. Yeah, I ignore Kuita follow up nenyaya yavari kutaura. Murume kana ari kushanda, pane pfungwa yavari kutaura, I think iri very important. Murume kana ari kushanda, zvinonzi ndezvedu. Mari ndedu. Right? But how come kuti vanana mai kana vakushanda, Ndezvangu. singular, ndezvangu, then this one becomes now useless. Interesting pastor. Chinoita kuti mudzimai azoti ndezvangu. It's because abva kubasa. Obva asikotanga kuwachira asipera akagara. Obva abikira asipera akagara. Obva awaridzira asipera akagara. Iye chake kugara haana chimwe, pfungwa hadzichatoshandii kana kutrya something else. Like Tafadzwa is saying, kuti munhu anenge akagara kumba achimirira kuti ndichiuya ndasvuzva inini ndashanda, mudzimai anenge ashanda yeye achiunza zvinhu. But look at it this way, chinozoita kuti adaro mudzimai inyaya yekuti ndiye ari kuita zvese. Exactly. Simple and Pastor, ava vaita single out munhu ari wiki. One. Ndiyo vataura munhu ari wiki. Ndiye varume Haasi vese. kurepresenta varume vese kuti ndo zvazviri. Amai ava havagone kubuda mumba vakaita gwendo gwekuenda kuSouth Africa ndisingazivi. Chii chinoita kuti vanditaurire? They recognize kuti mumba muna numu. Muna baba mumba. Ndoda kudzoka kwamuri. Let's say pa local church iye vanana baba vachibvunzwa maelda madhiko mai vari kupi? Mai vari kuSouth. Shati South of Dzwara sekwa here Kambuzuma azvikudzikisire here mimi vanana baba kuti ndimi maakutosara kumba. Ino iri kunetsa my economic hardships. Aitawo ana mai avapo an opportunity. Do you know it's an advantage kwavari? Kana baba ndikafaini. Muri haisari chizokwangwaya kana kuti vanochinja location pavagara vakuenda kumusha. It's an opportunity yawanikwa kunana mai, saka it should be a blessing, not a curse. And Kuti vana mai vaona. tatotaura kuti inini pandatanga pastor ndataura kuti ndakangwara. Saka kana ndakangwara nemurume wangu tichaita discussion nemurume wangu akangwara. Ina ndina David andina Nabal. Hanimurona zvanditaura. Saka inini naDavid tichagara pasi toronga tsore kuti shamwari vanhu kuNamibia varoda kuona mukadzi. Hanimurona zvanditaura. Ende vakadzi vanokasika kumhanyisa vanobvumidza kupinda tikapinda tiri varume, and it's a tactical approach. This is teamwork. Do you see what I'm saying? My issue is this approach, it breaks the family. Right now, America, crime rates, you know, a lot of issues that they're having because families now are broken. Fathers are not in their place, and because Panama father figures, whenever they are resorting to my crimes, my drugs, and because of no fatherly figures, there are a lot of challenges that are being faced. And I'm saying, when we venture into this place, we're going to face that problem. No, thank you. Muda kutaura yenyu. Nguva yedu iri kumhanya. ndiri kuti dambudziko harisire kuti mumba hamuna baba, but mumba munana baba vari useless. Ndo dambudziko riripo, because kana tiri kungotaura zvekuti a physical being what not, they are physical beings, but we are saying the physical beings are of no worth, they are of no value, they are not valued, they are not even precious stones, they are just there. How do you explain Tinotenda it? ndoda ndizokubvunza mubvunzo toda kutende kubreak very soon. Imimi muri kutaura nyaya yekuti vanana baba vachiri useful. Ndiri kuinzwa pfungwa yamuri kutaura.
But how come kuti tichinyatsotarisa musociety zviri kuitika chaizvo vanana baba vari kuinga vari kusarira kumashure. Then mataura nyaya yekubatsirana. Yes, pane makesi atiri kutoverenga statistics. You are a lawyer. Madivorce mazhinji reason iri kukonzerwa nefinance. Why? Vana mai vari empowered. Vave empowered vakusvika to an extent yekuti vakuita outclass vanana baba zvokonzera madivorce. How do you reconcile that? I think the generalization is slightly flawed. Financial frustration, zveshuwa iri kukonzeresa tensions marriages, but it's not because baba vatadza kuita basa. Economically right now Zimbabwe is not in the right place because of the lockdown situations, COVID, and ndizvo pastor. So I'm saying to you, when you're looking at my issues, my tensions, my marriages, they are not stemming from you are useless, a father has become useless. It's because the economy does not allow. And it's my she continues. Or maybe mental health issues. Do you see what I'm saying? So when you're looking at these statistics, let's give them their place. Tichambotora mafemo tombomwira mvura, but tiri kucontinue again kusegment yechitatu patiri kudzumburudza nyaya tichida kuti tione kuti let's say situation yekuti baba havashande mai ndo vanoshanda, baba osara kumba vachibika here, voita babysitting here, zvinomira sei? Tiri kukurudzirai kuti murambe muri glued patiri kuendera mberi nediscussion yedu. The family circle, muri akabatana. The family circle, muri akakomborerwa. Watch it, subscribe and share. Chadzoka zvakare chirongwa chemhuri dzinodanana season 2 at 12 p.m. paBluffville SDA YouTube. Vhiki rino pari kubvumburudzwa hurukuro angova mabhurugwa. Men are now useless. Pindai mudariro tikurukure. Watch it, subscribe and share. Wadiwa vateereri, tinokutendai zvekare nekudzoka kwatiri kuita muchikamu chekupedzisira chatiri kudiscussa musoro wenyaya unoti do we still need men, oro varume havasi useless here mazuva ano ekupedzisira tiri kurarama. Tandiri kuendera mberi nediscussion yanga iri kunakidza chaizvo ichizipa kana mune mubvunzo ya free, pane nhamba dzaiswa pascreen, macomments enyu tiri kuaona very interesting, and toda kutendai nekutsigira kwamuri kuita chirongwa ichi. But nyaya yedu iyi toda kuti tipinde mukati mesoko raMwari. But kune imimi vaviri imimi. Pane mubvunzo wandaida ndikubvunzei. Tisati tatarisa kuti soko raMwari rinoti kudii, tinenge tiri kuona kuti society yanhasi vana mai vari kuenda kumabasa vakawanda. Shuwa mukaenda main road munoti vari kudriver mota vakawanda ndana mai ndo vari kuenda kumabasa. Ngatipei scenario yekuti mai vari kuenda kubasa, baba ndo vari kusara kumba. Baba munofungidzira kuti vanotarisirwa kuti vaitei vachinyandura? Kana baba vasara pamba, totarisira kuti kana mai vakadzoka havawani zvinhu zviri pastate yavasiya zviri. Ini baba ndine munhu ari pamba. Plus inzwaika musha uyu kana tichitaura pachishona pedu tinoti mushando wababa. Ndini baba wacho. Saka ndofanira kuona kuti zvinhu zvangu zvese zviri panzvimbo. Sekumbotaura kwandaita mashure, basa iri nderangu iri. Saka ndinofanira kuita, but ana mai ngawasangozokanganwa kuti ininiwo ndiri kukupa mukana. Tomboti imi mai ndiri kubika sadza, waenzi wopinda mai makagarapo. Unoona vana mai vazhinji vanomhanya kupoto, wakunyara waenzi. Kuratidza wari kuratidza kuti role nyika iyi inotarisirwa nesociety kunge iri yangu. Saka in as much as tichiita ngatiite zvekuti kana society ichitiona inoona kuti kuwirirana hongu kuripo, kana ndichiita ndiri kuita kubatsira, ndiri kuita basa rangu ndichibatsirwa namai. Thank you. Yes. Vachanda male zvinotendeseka here kunana baba vakatarisa chirongwa ichi kuti shuwa baba wangabike magirivhodi matsibwaribwa mabwanabwidibwa mai vari kubasa? Munofunga kuti hazvibvise here urume sekufunga kwenyu? Ndoona songe zvinorejusa vana baba, nekuti kare ana baba ndo vaigashirwa nana mai. Baba wachiti wachisvika so waiona relevance yababa pamusha nekusvika kwavo. Wainzwa mai voti inda unogashira pasuru vasina chavaona, because baba vaizikamwa nekuti vanouya nepasuru. Zvino kana vice versa mufundisi, it means baba havasisiri panzvimbo yani, panzvimbo yavo yavanga vachifanira kunge vari.
but sei pfungwa yacho iri kuita sekunge varume vese ndovangoti tuzu vakadai handinoona zvandiri kutaura I appreciate kuti ndo chinyakare chacho zvachaita ende pane vasiri kuzvigamuchira nevari kuzvigamuchira but zveshuwa ndotaura ndiri mupenyu kudai kuti there are people out there men varume vanonomira kuti mukadzi anosvika ndosvika murume achitsvaira kudai kuti yes murume ari kundibatsira I feel helped I think the biblical position yekuti mubatsiri in the context yemukadzi yaireva kuti murume haangagone zvese handiti and it got lost in society kuti anga amaroles ekuti mukadzi ari mumba murume ari panze but now if you look at this postmodern era yatava yakutaura kuti look batsiranai chero even economically socially kwacho kuri kunzi ndokwakuda kuonekwa madzimai ngatingoenda ikoko kuti vati murimire ini ndichifanira kusvika ndiro that's how I see it amene uri kuona senyaya azondikweva manje azondidhonza ndinoona kuti varume vakaziva kuti definition yavo yekuva hurume haisi pakuti vabika sadza here kana kuti vasuka ingori pakuti ndiri kumira panzvimbo here in the family system no touch me ndo zvatiri kubvumirana nazvo handizvo kana mai vakabuda ndo vari kuuya kana ndarama nesirimwewo basa but imimi kana muri pamba ini ndinowadzotaura nemadzimai nevarume ndichiti aiwa basa repambaka tinotoriti unpaid work because otherwise it should be paid semhaka yekuti umwe munhu akasumuka akanotsvaira muhotera chero ari murume anobhadharwa mari saka tikakuvhaliwawo kutsvaira kwaunoita mumba for 30 days in a year a month and in a year tinotoona kuti unokhora mari yakawanda ukabika beseme yauri kubika pane umwe ari muhotera ari kudina ari kubhadharwa kubika ikoko saka tikada kukuvhaliwa tinoona kuti at the end of the month otherwise you are worth more than 5,000 saka varume ngavabate concept iyoyo thank you so much ndofunga pfungwa imwe yandiri kunzwa kwamuri ndeyekuti shuwa pane kakudzikira kaitika kuna nababa but tidzokere mukati mesoko raMwari ndofunga kune vadiwa vateereri mamuchiona seunge pane madebhates anotyisa ari kuitika aiwa pfungwa yedu imwe chete ndeyekubuditsa chinhu chimwe chete varume vangagone kusvika sei pachidanho chavakanga vanacho mukati mesoko raMwari ndofunga paintroduction tataura kuti varume vakanga vari maprisita edzimba maprotector maprovider sandoda ndiuye kwamuri imimi how can we reach that point Jeremiah 29:3-4 yaitaura kuti murume wese wechihebheru anofanira kuita dumba 1 aita dumba oita munda accommodation munda ndo source of income beside nyaya yemarose yatataura tingabatsire sei varume kuti vasvike pachidanho chikwekwenhero chekuti shuwa pamba panofanira kunzi pana baba ndofunga kuti chekutanga ini baba vanofanira kudzoka panzvimbo yavo vasasiya mai vachiita senge vakutora position yababa because position yababa yekuva mutungamiri inofanira kuonekwa pachena baba vova mutungamiri pazvese kutanga kutokoka mhuri kunamata Mwari kukoka mhuri kuteedzera tsika dzakanaka dzemusociety izvozvo zvinogona kuita kuti baba vave munhu vave paposition inotarisirwa nesociety uye naMwari inini kubasa kwedu tine vatinoti macommunity champions vanhu vagara vari kutoita zvinotarisirwa munharaunda zvinosimudza nharaunda kuti iite zvinofanira kuenda padane mutemo kana nezvakasiyana siyana handiti pakati pedu pane varume handitika pane vari kukanganisa vanofana because tikada kuzvitaura tichibva paTV hapana kwazvinonyatsosvika asi tikati each community kana ine varume vanomira vachionesa vechidika vaakurasika vachifungwa ndinofanira kungogara vakaonesana kuti mfana zvauri kuita izvi hazvisviki kana kuti murume chaibatsira mudzimai wako iye ari kusouth iwe uri kunoku uchibatawo padumba rako handiti ndizvo it creates empowerment amongst others because hanzi varume mukataurana muri pachenyu madzimai munowanana handizvo I think that's where we are supposed to hit it dakuya kwauri Rotina pane masocieties akawanda ari kubatsira vasikana akawanda munofunga kuti ngaite sei munoziva girl child ari kuitwa empowered this and that how can we help matare api atingaite kuti vana nababa sure relevance yavo ivepo ichokwadi and rightly so
tofanira kuempower the girl child nemhaka yecultural societal zvakaitika pre-independence post-independence kureva kuti mukadzi angagara ari kusaririra but patiri kuti ngatiempower mukadzi hatisi kuti we are disempowering someone nemhaka yekuti tiri kuti isusu paempowerment tiri kungorecognize kuti panga pava nezvimwe zvaita kuti umwe atsikirirwe nekuda kwekuti umwe angava kumusorosa saka pana aiti ndiri kuinda kubasa saka iwewe hausi chinhu ndinokurova nekuti wapisa poto iwo ndinodai but ike zvinoda kutoona kuti nekuchinja kwaitika ndogona kuwanawo baba vatopisa nyama saka ndinofanira kuvarova here aiwa saka tiri kuti isusu ngatifarirei kubudirira kwepatina yangu inini ndofanira kufara kuti maiva vanenjera vakomana dai vatoita pilot indai munoita kapiloti mai ndaona kuti munozvo ava mai ndimekaniki cheta handiti kana ndikaona kuti aiwa murume wangu zveshuwa anodawo zvemapotopoto ndototi chief chef vatopinda kukuza munhu because equal opportunities saka ndofanira kumukuza kwete kuti akubereka mwana ari kuvaraidza ndototi ndozvamakangwarira kaizvozvo zvekungobereka vana vamwe varume vari kushanda aiwa ini ndofanira kutopromota kuti you are the best men in the world to start your ECD company do well, start your babysitting company so tiri kukurudzirana tese zvichifamba zvakanaka tinoda kuti tende tiri kurarama mazuva ekupedzisira shuwa inonzi the twisting of the forces of nature zvimwe zvinhu zviri kuitika nawo hazvinambobvira zvakaitika kare but tiri kuti tigarisane zvakanaka kave kafamily circle kari powerful pane maadjustment atofanira kuita vana baba nana mai vachinyandura but hamufungewo here kuti vana nababa vawikiwo havari less like vamwe vana nababa vakaona kumba kune chicken havachabvunze kuti maiwana kupi mari because vanotya kuti vakaramba vachibvunza chicken hapasisina hamufunge here kuti vana baba vanofanira kumira iyoyo yato weakness iri kutekeshera munana baba shuwa sekutaura kuri kuita vamwe ngatiende pamabiblical principles anotidzosa mugwara zvinofanira kuitwa nababa ende mukatotarisa mufundisi kuvaisraeri uri mukomana waisaverengwa ukazona woverengwa kuti uri varume vako kuverengera papopulation vane zvavaiona kuti uyu kana tikachimupa mudzimai akugona kutungamira mhuri saka we need to follow such principles kuti upenyu hwevarume hurambe huri panzvimbo. Tarisai David anoti akuda ndo mazuva ake kupedzisira achidedza Solomon anomuti be a man chari kumuti kuva murume kwakuri kwakuti unozogona here ungagone sei kutungamira Israel if you fail to lead your own family. Saka ngatigonei kumira panzvimbo dzedu tigone kutungamirira muri. Thank you. Toda kuti tende. I think nguva dzedu dzafamba. I'm just going to give you a second to wrap up. Fungwa dzedu donzo raMwari nderekuti varume vadzokere pachidanho chavakanga vari. Varume vari very useful. Actually vhesi rinototaura varume idai madzimai yenyu sezvo Kristu akada kereke, which means murume ari kutokombewa naKristu. Hapana mangoromera, hapana chidzamira chekuti ndozvifambisa seaiwa. Muri kutopiwa example yaKristu. Mune just 2 minutes, 2 seconds. How can we help pasituation yaora zvakadai vachandamara? Ndandukuti baba ngavatangire pamba pawe papo. Pane yard inogona kurimwa maonyeni, inogona kurimwa muriwo, vakatoshandira muri yavo. Baba ngavashande zvinoonekwa despite kuti mai vari kuuya nemari yakawanda kana kuti kudii. Baba ngavaite zvinhu zvinoonekwa, vatore position yavo. Mai havasiri vega vanofanira kuunza mufaro. Even baba vanofanira kuunza mufaro kumuri yavo. Ini ndoda kungoti kuvadiwa vateereri hazvinyadzisi kusuka ndiro, uri kutoshanda. Uri kutoita basa rakatokoshesa nekuti dzikasasukwa kamangwana hatiryi sadza. Saka zvakakosha kuti tingoziva kuti mhuri ngaienderere mberi. Kana pane basa rinofanira kuitwa ngaringoitwa. Basa harinyogwi mazita. Basa ngaringoshandwa pamusha. Ini mwepfungwa inge ndingafarira mufundisi. Hongu zvinhu zvaoma munyika. Wana mai vari kuunza chikafu mumba. But handingaunzirwi nyama vorega kudyawo mavheji angu.
sezvataura chandamari ndichiseva upfu hwawainahwo tichiseva mavheji angu andabvisa mugadheni. Izvozvo baba mira panzvimbo yako kana ukabuda nyange ukaya nekamwe kakatikitiki chaiko kawawana musango ngakauya patafura wababa waoneka kuti wane zvavari kudini zvavari kuita. Inini zvandoda kutaura ndezvekuti madzimai we need to snap out of it, to stop playing kunge hatina kurwadziwa nezvakamboitika kudhara. Ani muri kuona zvandiri kutaura? Zvakatirwadza patani takatsikirirwa. Saka kuperpetuata, it's like zvatotaura zve-gender based violence. Kuzviperpetuata ndokunobatsira chinhu. And so men are useful. As long as uri kuenda kuspam bank kunotora spam yakatorwa nemurume, a man is still useful. And so let's not be clouded views ari kuunzwa dzimwe in the western society. Titore zvatinoziva tizvishandise in a constructive way. Taona kuti zvachinja murume akundiro tiri kuoffice, but let's keep that. Let's respect each other. Thank you for that. That's the power word I want to leave there. Toda kutendai vadiwa vatereri, tokutendai vedare nemapoints anga ari kuya ari very powerful. Chirongwa chinochi tinotaura ma-issues mamwe amunofungidzira kuti haataurike. By the way, makagara kumba baba mai nevana mune mamwe ma-issues mamwe ari kukupisai mukati memwoyo, but vamwe nengare church religion vane zvimwe zvavanotya kutaura. Panapa nemaseries atinawo zvacho zvamunofunga kuti hazvitaurike ndo zvatichange tichitaura pachirongwa chino. Kunana baba ndoda kungoti mukaona baba achitaura kuti ndini baba panapa pane zvawatoganya. Haufanira kurimainda mudzimai vana kuti ndini baba. Vega vanofanira kungozoona vega kuti shuwa pamba tina baba. Vadiwa vateereri, Mwari akukomborerei. Tiri kudzoka zvekare svondo rinouya tichibata dzimwe nyaya dzinopisa, but tinongokurangaridzai subscribe to our YouTube channel, like our Facebook page. Macomments enyu tinoada. Kana mune mubvunzo kubvisa kuwedzera, pane nhamba dziri pascreen. Mwari akukomborerei nekusingaperi. Panguva ino chapuwa munamato wekuvharira narotina. Ngatitsinzinyei tinamate. Ngatinamate. Chena wakararama todangokutendai panguva ino. Chingokutendai Jehovha nokuti munotida. Todangokutendai nokuti ndimi makaisa mhuri. Mukaita kuti tidanane tifare tiri pamwe chete. Chitipai moyo yekudanana, moyo wekurespektana, the heart to appreciate each other and to love each other. Takamirira kuya kwenyu kwechipiri. Tunamata muzita renyu nokusingaperi. Amen. Chadzoka zvakare chirongwa chemhuri dzinodanana season 2 at 12 p.m. paBluffville SDA YouTube. Vhiki rino pari kubvumburudzwa hurukuro angova mabhurugwa. Men are now useless. Pindai mudariro tikurukure. Watch it, subscribe and share. Uchiwenaka kendi uchirara uchiona ushawa wepetko mukaumire upfeke chishangu chimbi zangu yakupfura ndudzi dzenyika dziri kunyongana dziri kubvunda kwazvo nekutya inzwa makumbo engoro dzobvunda uchiwenaka usanonoke usanyengedzwe nezviro zvenyika rufaro rwayo runopfuura siya ruchiva nepfuma yepasi uchiwenaka chisiya zvese bisa musoro ziso ritarise uone mbiri yaJesu mambo ona kupenya kwake kumakomo uchiwenaka imba ufare ona bisa musoro ziso ritarise uone mbiri yaJesu mambo ona kupenya
udyiwe nawe